oko ake pamusoro pamaboko ake akati, zarura windi rinotarira kumabvazuva, iye akazarura. Zvino Elisha akati, fura, iye akafura. Akati, ndiwo museve waJehovha unokunda, ndiwo museve waJehovha unokunda vaSiria, nokuti imi muchakunda vaSiria paAfeki kusvikira mavaparadza. Akati, tora miseve, iye akatora. Akati kuna mambo waIsraeri, rova pasi, iye akarova pasi katatu akarega. Ipapo munhu waMwari akamutsamwira akati, waifanira kurova kashanu kana katanhatu, ipapo waikunda vaSiria kusvikira wavaparadza chose, asi zvino uchakunda vaSiria katatu bedzi. Ngatiomberere Jesu maoko. Ndoda kuti nditsanangure pamusoro pechinhu chinonzi anointing. Praise the name of Jesus. Munhu atovhiringika kuti saka zvaElisha neanointing zvinofamba papi. Tichabatana patiri kunofamba nenyaya iyi. Praise the name of Jesus. Ndakatsa kuti pane zvimwe zvinhu zvatinokunda nekunamata. Kwaita zvimwe zvinhu zvinongoda anointing yaMwari, kuzodza kwaMwari kuti zviitika. Praise the name of Jesus. Kana munhu achinga anamata, ajoina rwendo rwekunamata sezvamakaita makanditarisa, wafanana nemusoja wajoina hondo. Praise the name of Jesus. Iwe kana wakagara apa kunyange ukafarira uniform yamasoja zvakaita sei, ukaida zvokuti kwaona vakapfeka naye vakafitwa, unonzwa kuirota wakarara, augoni wakatenga mucheka wako. Haleluya. Augoni kukomuka wakatenga mucheka wako wobva waenda kuna Debra woti ndisoneserewo uniform yamasoja. Wobva wasoneserwa uniform yamasoja, woonererwa nayo mustreet wakapfeka usiri musoja. Vakasangana newe masoja acho vanokuromba zvisingambobviri. Praise the name of Jesus. Nokuti nauyo kuita musoja ine zvainoita kuti unzi wamusoja. Praise the name of Jesus. Kunyange uine height yakafanana nemusoja, kunyange ukange wakatokura kudarika umwe musoja, but kana usina kupfuura nepa 6 months training dzavo dziya hauqualify kuva umwe wavo. Ndikudzikwa nechechi. Hallelujah church. 6 months dzavanoenda kunotrainwa, anenge achibvisirwa hunonzi ucivilian hwaakajaira, hwaakakura achifura shiri nemi tichitamba tese nhodo. Paari kuita 6 months dzetraining, ari kudzidziswa imwe mutoo, ari kufanana nemunhu ari kuzodzwa to become a soldier. Praise the name of Jesus. And masoja acho futi haatrainwe zvakafanana. Kune vaya vanongotrainwa 6 months, kune vekadeti vanoita 1 year 8 months, kuzoita vamwe vepresidential guard vanorova ma 2 years vari kutraining. Saka kuzoita imwe inonzi special force, ivo vanotogara kutraining. Hallelujah church. Saka uchisangana nemasoja unoziva kuti uri kusangana nemhando dzevanhu dzakasiyana. Unosangana nevamwewo kuti ukatoita zvokutamba unogona kutorwa nayo ukatomurova vakatisa zvisingabviri. Kuzoita vamwe vakatrainwa zviri special zvokuti vakanzi retreat yanetsa vanongouya vari 4 vanokupedzerai mese. Chero mukamira muchiita nharo mukanonga matombo vari 4 chete, special force inokupedzerai. Chero zvisinei nekuti vane muturu mudiki unenge inini, so skill raanaro riri important zvokuti kana ukamirisana naye wega unozvionera kuti handambochenjera. Hallelujah church. Ndo zvakafanana nevanhu vakapinda murwendo rwokunamata. We are the soldiers of Christ. Patinopinda murwendo rwokunamata, ukanamata usina kuzodzwa nemweya mutsvene, mweya yetsvina inokurova right left center. Mangwana unohwa musoro, mangwana musana, mangwana mabayo, mangwana unohwa nemamhepo. Kana usina kuzodzerwa basa rokurwa, unorohwa zvisingabviri. Praise the name of Jesus. Kureva kuti chinotipa relevance parwendo rwekunamata is the anointing of the Lord. Kuzodza kwaMwari kukauya pamusoro pedu, pane zvimwe zvinhu zvatinotaura zvichiitika. Hallelujah church. Panapa pataverenga kunonzi Elisha muprofita wekwaIsraeri akanga akazodzwa naMwari, akanga akazodzwa. Saka vaIsraeri vaiti kana vachinge vakuenda kuhondo vaienda kumuprofita Elisha, voza kuti muprofita
ane kuzodza kwaanako kokuti akataura hondo inokundika. Praise the name of Jesus. Ndipo paunoona kuti Joash anzwa kuti mambo Elisa akurwara zvokuda kuenda kunofa, anomhanya kwaari osvika oti, imi mambo wangu, museve nengoro dzekwaIsraeri. Pari kuti kuna Elisha ari kuziva kuti Elisha haasi museve uye haasi ngoro kana mabhiza ekwaIsraeri, but pamusoro pake pane kuzodza kwaMwari kunoita kuti kana iye achingoenda kuhondo, mabhiza nemiseve zvinoteerera kupower reanointing. Ndikudzikwerenezeti, madhimoni nemamhepo anosubmita kuanointing, kwete kuvoisi rinenge hwamanda rakazhezhera. Are we together, church? Kunyange ukanamata uchidedzera nehwiguru, kana nzwi rako risina mafuta ezodza ari mariri, hazvisiri izvo zvinovhundutsa mweya yesvinda. Ndiri kudzikwerenezeti, kana pane chinhu chinofanira kutsvagwa nemuKristu kana wapinda murwendo rwokunamata, kuzodza kwaMwari pamusoro pako. Unoziva mafuta, kunyange vanofamba nebhara vanoziva kuti kana uchida kuziva kurema kwebhara, tanga kurisunda risina grisi. Inotanga kuti richikweshera, unoita moni maoko ako. Ndo zvakafanana nekunamata usina kuzodza kwemafuta. Wakamboona kuti unonamata kusvika inzwi rashoshoma, zvinhu zvisiri kuitika, nekuti zvinhu zvinoitika kana kuzodza kuri pauri. Ndikudzikwerenezeti, when the anointing is upon you, hakuna mweya yetsvina kana mamhepo anomira nenzwi rakazodzwa. Hallelujah, saints. Iye Mwari wacho akatosiya ati kunana Pita vasati vaenda kunoparidza, ndakati kutsanangura kuti kuzodza zvinorevei. Kuzodza kuva kwamweya mutsvene pamusoro pako, obva kubatsira kunamata. Hallelujah, saints. When the Holy Spirit come upon you, He gives you an advantage of the anointing. Kuti kana anointing yapa pamusoro pako, kunamata kunova nyore. The reason why uchiti ukati namatei ukangonamata 3 minutes wakutoperehwa, wakutotseuka utaridza ari pasaidi newe, ilevel reanointing raunenge unaro. Ende chazvino anombokuudza ipapa kuti masoja haana rengi dzakafanana. Hallelujah, saints. Ndinorangarira kaniko kutsanangurira chinonzi authority. Anointing inoudza authority pamusoro pemunhu. Ndine nyaya ndakambotaura ndikati kukwekoko musoja anga ari mukuru wemasoja, ndobva aendawo kubhawa, ndokubva akaenda kune rake. Saka akaenda naro kunonzi ku7 location yeku7 kune zvidzimba zvakabatana zvine telete 1 dzimba kana dziri 5, saka unogona kurasika imba kana wakubva kutoilet. Saka mudhara anga akadzakwa, ndobva abuda mumba mehure rake rere, ndokumboendawo kutoilet. Pakudzoka kubva kutoilet ndokurasika rumu mune hure rake rere, ndopindawo mumba merimwe boys rakuti mudhara uri kuita sei, uri kurasika imba sei. Boys ndokubata mudhara wayo, ndobva vaita sei, ndobva akamurowa kusvika agomera. Mukuru wamasoja akarowa, akazoenda paBM pakembi pake, ndobva anotora zvipana zvashangobva kutraining zvikanzi vafana uyai kuno, pane vanhu vakandirova. Apa ndopakanga pakushanda authority. Musi warohwa asina voice of command, asina yokukomanda, wakarohwa kusvika agomera nevafana vemustreet. But musi wakanga apfeka uniform akati makomanda pull up, makomanda vachinzwa voice rine authority, vakamira vachirosaro kuzvikanzi nyaya ndakudavira ipanapo pane vanhu vakandirova andei. Saka akauya nepfuma yemasoja mu7 semunhu akanga akadhakwa, so iye anga asingachazivi kuti akarohwa nechepapo. Saka aingoti makomanda, ndakarohwa asi handichanyatsa kuziva kuti ndepapi pandakarohwa. Iye ainge akamira mupfuma, haana kumboburuka, aidaiwo. Saka aitendeka akadaiwo zvigumwe, so oti ndakarohwa somewhere ipapapa. Saka waitika pakutendeka chigumwe chake chete. Vanhu vakarohwa mu7 zvokuti waiti kana kwakuona zara residiki kungobatikidzwa chete
nekakoma vapana vaingoti vakamanya vobocheuka kuti mudhara akatendeka kuti swederai chekukuka tinezozauri ndepati chaipo chaipo itai kuchimubva muchipinda vakomana rovaiva pakarohwa vanhu chakanga chavakushanda is the voice of command. Iye hana kana waari kubata but ane voice inonzwikwa kana tichinge rataura. Praise the name of Jesus. Munhu ane anointing ane voice inoobeywa in the realm of the spirit. Kana voice rako richirikogunaidzwa munyika yomweya unotaura zvinhu zvichiitika. Hallelujah church. Hallelujah. Jesu akatorambidza vanhu kunoparidza vasina kugamuchira mweya mutsvene. Akati vanapita endai munomira paJerusarema kusvika magamuchira chii? Iye mweya mutsvene kana uya pamusoro penyu muchapiwa simba rekunoparidza ivhangeri. Kureva kuti kana pane chinhu chinofanira kutsvagwa nemukristu kana atanga kunamata kuzadzwa namweya mutsvene. Haleluya church. Chechi ina mweya mutsvene airwadze kuparidzira. Chechi inotungamirirwa namweya mutsvene inoziva zvekuita at the right time. Chechi inotungamirirwa namweya mutsvene ainyarare pakunamata. Ndava nyama yako painoneta, the Holy Spirit intercedes on our behalf. Are we together church? Mweya mutsvene waMwari unonamata panzvimbo yedu. Ezekiel anobva atsanangura chimwe chiratidzo chaakaona chairepresenta mweya mutsvene. Anoti rimwe zuva mweya wase wakanditora ndokubva waenda neni parwizi. Ndasvika parwizi ndakapinda mvura mukomana. Ndobva apinda mvura. Anoti ndichitanga kupinda mvura yakanga ichisvika muzvitsitsino zvangu zvandaigona kutombofamba zvangu pamusoro payo. Apa ari kutsanangura ma-levels of the Holy Spirit. Hallelujah church. Munoziva here kuti tese tiri vanamati kudai takasiyana pama-levels of the Holy Spirit. Chinotisiyanisa inonzi maturity in the Lord. Maturity yemukristu inomezhwa namweya mutsvene anopareta pamunhu. Ezekiel anoti ndakanga ndichikwanisa kuwaya ndiri mumvura iri muzvitsitsino. Sometimes paunogamuchira Jesu unogona kugamuchira mweya mutsvene but mweya mutsvene wacho ari muzvitsitsino. Ndone uchikwanisa kuti unombopinda mutsetse wotomborona kuti mimiti tichatomboperehwa wobva wachiuka uchitarisa kuti wangoita sei. It's a sign yekuti mweya mutsvene ari palevel rezvitsitsino muupenyu hwako. Anoti ndakatorwa ndobva ndafambwa zvenene ndikaona mvura yaakusvika mumabvi, ndikaona yaakusvika muchiuno. Zvino yakanga yava rwizi, yaakuita zvokundiyeredza, yakazenga yaakusvika muhuro zvokuti ndakanga ndisingachakwanisi kufamba mairi asi ndakanga ndoita zvainoda. Iyo mvura yacho ikada kunditora chindiendesa ndoenda ikoko, ikada kunditora chindiendesa ndoenda ikoko. Saka munhu akazadzwa namweya mutsvene. Pane anopindwa namweya mutsvene kwete akazadzwa nani? Namweya mutsvene. Munhu akazadzwa namweya mutsvene anokontrolewa namweya mutsvene. Ndikuti kwere chechi. Ukaona mweya mutsvene achiri mumabvi uri kwayombo waya zvako ungomusiromborovha chechi ungomusiromboopinda muperehwa nemasoko. It's a sign yekuti mweya mutsvene ari pai, ari mumabvi hausati wakukontrolewa namweya mutsvene. But kana mweya mutsvene akukukontrola haurari hope kana usati wanamata. Pane vanhu vakasvika palevel ravakasimudzwa namweya mutsvene wokuti anotobatwa usiku onzi muka unamata namweya mutsvene. Umwe kana akatorara unoti aidzikirirwa nemakari wakara haambozvitsvaki kusvika pachena, haambozivi kuti warara nguvai, haana kana mweya mutsvene anomushanyira. Ilevel ramweya mutsvene iro. Hallelujah church. There is power in anointing. Usapane nyaya inondirakidza kuna Acts chapter 6 inotaura kuti rimwe zuva naPaulo vachiparidza vairova soko. Saka ikanga iri crusade yamazuva. Saka bobva paitwa gathering yechikafu zvikanzi tora kuti pane chiparidza vanhu vanenge vachipakurirwa vachida kuti pasava neanoenda kumba, tora kuti vanhu vese vasho. Saka vana Paulo vachiparidza zvandiri kuita izvi
pakazoya chimwe chikomana chichizevezera zvaitwa navachisambaro zviya zvikanzi muri kuparidza zvenyu but kumapoto kwaita problemu. Kune vanhu vari kukomplena kuti vari kuisirwa nyama shoma kumapoto. Saka munhu waMwari dei maona kuti mungaita sei. Ndobva vana Peter vatoona kuti kumapoto kwaita vanhu vasina mweya mutsvene. Vaikomplena kuti shirikadzi dzekuvaSamaria dzainyimwa nyama. Saka waitoka bata ndiro yako uchipfuura kurewo. Wosvika unarizwa kuti kufesi kwako kune ani, wobva waiswa kana zibhonzo kurewo, wobva wapfuura. Kusvika kompleni yaenda kuna mufundisi kuti tatapura. Tanyimwa nyama takutoka nezharafani. Ndipo Paulo aenda akunoadresa nawo yekupakurwa kwenyama. Anoti vanhu vese ungana yavo. Vanhu vaungana, ndaona iverenga zvakanaka. Inoti tinoda varume vakarurama. Apari kutsvagwa varume vanopakura poto yenyama kuti tione kuti nhindi inoenda mundiro yani, iyi inopinda mundiro yani. But anoti ndoda varume vakarurama. Tinotanga taona kururama kwenya kuna girlfriend here. Musati mapakura poto yoda. Urikizwa nawe. Kuna iwe Paulo zvekupakura poto yenyama zvine basa re. Tikatoda munhu akaita sei? Akarura panozo ndinangidza panonzi akazadzwa namweya mutsvene. Urikuzwa nawe sei? Pari munhu anopakura poto yemuriwo chaiyo. But panonzi ndinoda munhu akazadzwa. Kwete anawo. Kune vanawo vasina kuzadzwa nawo. Zvikanzi vakataura vatotende kupakura nhindi yepoto yenyama chaiyo. Totoda vakazadzwa nani? So whenever God wants to do something with the people, anotsvaga vanhu vakazadzwa namweya mutsvene. Unoza manheru anofana kuva manheru aunoti ndizadzei Mwari. Kana pane chinhu chamunofana kuita, fill me up so that I cannot control myself. But mweya mutsvene ndiye anofana kurarama mandiri. Kana ararama mandiri, iye oita zvaanoda neni. Pane imwe nziyo panapa kuti ndinosimudza maoko, itai zvamunoda. Kana munhu akazadzwa namweya mutsvene, haaite zvaanoda, anoita zvinoda akamuzadza. Ndiri kutsikwa here chese. Unoziva here kuti sesi mafundisi kunyange ndini hapazi pese pandinoda kuuya kuchisi. Nekuti ndiri munhu. Uza ndiri kutaura. Pane pangu pandotombowaura kuswera ndichiimbira mai mufundisi dziyo dzaJapresi. But nekuda kwamweya mutsvene ari matiri, ndinonzwa munzwa mumwoyo mangu kana ndisina kuuya kuzosvimira evhangeri. Saka I no longer live my life. I live the life of the Holy Spirit who is inside me. Saka pamwe pandinenge ndisingadi kuita zvakanaka, ndichitowa kuda kuita zvakashata, mweya mutsvene ari mandiri anondikontrola, obva andiratidza gwara chaiyo. Saka ukaona uchiri kuti kuchechi unouya kupresident chipo unoimba asi unohura, it's a sign yekuti hautendewi kana kupakura poto yederere chairo kuti ushiye derere vanhu, hautendewe kana usina kuzadzwa namweya mutsvene. Tete Mwari ngaiti amen. Hallelujah says. Ika zvino vanhu vazhinji vanoda kuti dei Mwari avaitira zvakanaka. Chinhu chinonzi blessing yaMwari inovinga pane anointing of the Lord. Ndikutsikwa zvandiri kutaura. Makomborero atinoda kunyange mari chaiyo inotevera kuzodza kwemafuta. Hallelujah says. There are some people who are anointed to have money. Let me tell you something. The power of the anointing. Ukaverenga soko raMwari, vaIsraeri vari murenje vakadya chingwa chauri kushaya. Ino takakumaula chingwa kapa vane nguva ndizvo. Chingwa chaicho tava netime tisina kuchidya ndizvoka. But vaIsraeri vakadya chingwa murenje makanga musina bhekari. Muwilderness makanga musina lobels, makanga musina proton,
nepekazini. But vaIsraeri vakadya chingwa murenje. Chii chakaita kuti vadye chingwa? The anointing of the Lord was upon them. Saka chingwa chaunoda hachigoni kuva pamusoro pako, chinodedzwa nekuzodza kwaMwari kuri pamusoro pako. Saka chingwa chinodyika kana mafuta aShe ari pamusoro penyu. Ndikudzikwereresei. Iwewe anointing yakafanana nemari. Ika zvino motere chingwa inotombopfuura nekumaraini kwenyu. Tarire chipfuura zvino kuchingochiona uchingochiyemura kuti haichi taimbochidlawo ichi. But haugoni kuchitora kana muhomwe mako musina chii. Ende haugoni kuchiguta nekuchifunga unless wabvisa mari ukachitora chikauya mupamako. Ndikudzikwereresei. Ndo zvakafanana nemafuta aMwari. When the anointing of the Lord is upon you, haigoni kukushandira nokuti iri pamusoro pomwe munhu. Unless yauya pamusoro pako, ndo paino attract a blessing. Rega ndikudze chimwe chinhu. Unoziva here kuti kunamatira munhu asina zvaMwari zvaanazvo zvinoita kunge mufundisi vasina simba, zvisina kushanda. Ndikatitsanangurire futi kuti bate zvakanaka. Shoko raMwari rinoti kutenda kunouya nekunzwa, nekunzwa shoko raMwari. Ndizvoka? Kana munhu achiuya kuzonamatirwa achirwara, the right procedure chaiyo yekuti munhu apore, mufundisi vanofanira kumubvunza vhesi kuti uda kupora, vhesi yako iri panani inotaura zvokuti ungangopora. Nokuti tikanamatira munhu asina shoko maari, zvinoreva kuti maari hamuna kutenda. Ndizvo? Nokuti kutenda kunouya nekudini? Nekunzwa. Nekunzwa chii? Shoko raMwari. Saka shoko rakavigwa mumunhu ndo rinounza healing yake. Amen. Kwete zvanamatwa namufundisi. Kutenda kuri mari. Saka usati wafamba weiti chechi haina simba, tanga watarisa kuti iwe une simba here. Iwewe muzari padizoti imi simba munaro iro. Haleluya church. Iwe unayo here anointing. Zvauri kuti because isati goni kuti tina chero ine ndikava nekutenda mauri musina chirimo chino attract the blessing of the Lord. The blessing haigoni kunonamira pasina chinonama pauri. Saka munhu anofanira kunge akazodzwa nemafuta aShe. Mafuta aShe ndo anoita kuti patinonamata zvinhu zvese zvinongoflowa. Elisha watiri kutaura nezvake tichiverenga vhesi yekufa kwake, unonzi this man was anointed zvokuti rimwe zuva vachitema matanda, umwe muprofita wake wakadonhedza demo mvura revaridzi ranga akwereta. Kweretawo demo revanhu, unoziva mhenu zvazvinoita. Mweya wekukwereta soka, mweya wekukwereta wakaoma. Kumbira kapu chaiyo unoiputsa yavanhu. Kumbirawo demo murume waenda nedemo revanhu. Wasvika pavari kutema, ende kuti waitemawo padhuze nedemo kuti zvazvambonatsofamba sei. Achitema kudaio demo ndobva rasotoka, ndobva rawira mvura. Unoziva ukarasa chekukwereta, wakambokwereta hembe wobva waipisa neaini. Wakwereta weisuti yamufundisi kuti raumbonoondererwa nemusikana wangu ari kwabutsu pakunoti ainewo kudai webva yasimuka nayo. Iwe wangu uchishaya yekutenga yako. Ko yavaridzi yawapisa ungaitenga here? Saka kana wapisa unoita stress. But thank God muchinda uyu wakarasa demo revaridzi paine ana anointing. Ndopa Elisha ukaiverenga zvakanaka, enda unoiverenga hana kunamatira demo kuti demo ita pamusoro pemvura. So kana munhu wakatora chitanda ndokubaya mvura, ndopa demo ranzwa anointing iri mumunhu waMwari. Ndopa rapchinja demo kuita pata kuflota pamusoro pemvura. Ndopa demo raonekwa rakapapama pamusoro pemvura. Zvanzitora demo rako chatoresa demo chaita kuti demo riite pamusoro pemvura, kurespecta anointing iri pamusoro pemunhu waMwari. Haleluya church.
Tinoona kana anointing yakufamba zvakanaka pane pamwe pausingafani kunamatira vanorwara. Kungosvika baba matare varwara kungosvikawo vabata. Vanofana kunzwa nyasha dzaMwari dzichiflowa. Ndotovaregedza healing yotanga kuitika. Hapana soko randataura but chaitika ndechekuti paita anointing inorespekta nechirwere nekuti there is no sickness that stands against the anointing of the Lord. Praise the name of Jesus. Anointing inoti Elisha wakabatwa neanointing yaMwari zvokusvika pakufanayo. Kunonzi Elisha wakafa mene kuti vanhu vakazvifambisa vose kuti Elisha wafa vakasiya guva rake rakashama. Guva rake rakashama ndobva muchinda uya aora honye ndobva dzatodya muchinda uya anonzi Elisha akazodzwa naMwari ndobva adyiwa kusaka pasara mabhonzo ake. Rimwe zuva Israeri yakaenda kuhondo ndobva yanorova zvisingaite umwe mupana ndobva afa. Vari kuhondo saka vari kuhondo kudaro vakutiza muchinda afa vakabva kuti uyu tingamuisepi atofa kudhara tingamuisepi ndobva vamukandira muguva. Nemakuva akawanda akanga aripo but muchinda uyu wakaita advantage ndobva anowira muguva raElisha. Kunonzi achikonoguma mapfupa eElisha. Anointing yaiva mapfupa eElisha yakamutsa munhu akabvamuka. Vanhu vakazoona munhu akushotoka kubuda muguva zvika chii chaitika zvikati pane mabhonzo andasangana nawo hamuna pandako maguma upenyu hwadzoka. Chakadzosa upenyu kuzodza kwemafuta aiva mumabhonzo aElisha. Hallelujah says. So bonzo hasi kugona kumutsa Elisha but ane power nekuti akaguma muakafa uyu chakafa chinomutsika neanointing. Hallelujah says. The reason why tichiramba tichiguma mabusiness yedu achiramba akafa tichiguma zvinhu zvedu zvichiramba zvakafa isi patiri hapana zodzo inotapukira kundomutsa chakafa chiri pachinhu. When the anointing of the Lord is upon you, whatever you touch is with the anointing, it raises up and walk again. Because when it says that is the power of the anointing. Anointing. Iye akatorara wakaliwa nehonye dzichidla pane zodzo but umwe awirwa mugomba rine munhu ane kuzodza penge ndokuso kumana anoonazvo titi watatakanda chitafa kutevera unozakana wamwe wambosara unokavhira pasipiti. Amen says. Hauzari patozoriwa here nyaya yeanointing. Chibva wamubvunza kuti ndiyenyu mafuta anosvika papi kuzodza kuri pamuri kunosvika papi. Problem yetsitsi ndeyekuti munofunga kuti mufundisi ndiye anofana kuva anointed. Isu as long baba vedu vari anointed isu tiri covered. Pane anointing yaunofana kuzvitsvagira iwewe semunhu. Amen church. Anointing kana iri pamusoro pako hapazi pese paunonamatira zvinhu zvimwe unotaura zvichiitika. Hallelujah says when the anointing is upon you unotaura zvichiita sei. There are some of the things that you just say. Rega ndikuudze zvinoita anointing. Jesu rimwe zuva achifamba akaona muonde wakanga wakasvibira ari kure kunoziva pakanga anzwa nenzara vadzidzi vake vakanga vainaye ndobva aona muonde wakanga wakasvibira nechekure ndobva atanga kuenda kwauri. Asi kunonzi nguva yaaienda kumuonde yakanga isiri nguva yemaonde. Iye ndobva asvika pamuonde ndobva aona muonde usina maonde. Shoko raMwari rinoti wakabva autuka muonde we. Mangwana vakudzoka napo vadzidzi vakatarisa muonde uya ndokuona wakuoma. Zvikanzi usiwo muonde wamakatuka nezuro iro. Chaiomesa muonde kutukwa neana anointing. Wandipotsa chaomesa muonde izwi rine mafuta ekuzodza rati ngautukwe muonde
muonde ndobva watosara midzi ndobva yatoti shamwari zvatataurwa nemuchinda uye akazodzwa wazvinzwa isi zvekukupa mvura hachakwanisi. Taurwa kuti iwe wakaita sei, wakatukwa. Kureva kuti whatever is fighting against our life, sometimes we don't need to pray about it, but we have to case every demon in a voice in a mafuta, and we paralyze every spirit because of the anointing that is upon us. Are we together, church? So usati wa benzi mupenyu wako, usati watsanyira benzi, tsanyira mafuta ashe, tsanyira anointing kuti Mwari ndizodzei zvakakwana, so that handigone kuwirwa nemadhimoni. Ukaona tiine church ichiri kunamata muchivapa muchivhumuka, hamusati makuti hamutenderi kukumbira kana shangu yekupfeka kana patapata chaicho. Kunokumbira neipatapata iwe usati wakugona kunamatira zodzo yaMwari kuti ive pamusoro pako. Ndikuti Mwari nechechi zvinhu zvaMwari zvine mastages. Unofana kutanga wasvika pastage yekuzodzeka. Kana wazodzwa zvimwe zvinhu wongotaura zviri zvichiitika. Unoziva kuti rimwe zuva Mwari vanoti kuna Moses, prova kuna Faro kuti ndini Mwari ndakakutuma, potsera tsvimbo yako. Moses achipotsera tsvimbo yake. Moses achipotsera tsvimbo yake pasi. Chakaita kuti tsvimbo ichinje kuita nyoka, haisi nyaya yekuti tsvimbo iyi yakagara iri nyoka. Hallelujah says. Tsvimbo yaMozisi haina kugara inyoka, but yakaitwa nyoka nokuda kwekuzodza kwaiva muruoko rwaMozisi. Paanoikanda aine pfungwa dzekuti pandiri kukupotsera tsvimbo ndoda kuti uchinje kuita nyoka. Tsvimbo inoobeya kuvoisi remunhu akazodzwa, iyo painokandwa pasi yochinja kuita zvaisiri nekuda kweanointing iri pamusoro paMozi. Hallelujah says. Anointing ine power rekukreata zvisipo kuti zvivepo. Anointing ine power rekuchinja situation. Varikudita zvakanaka here? So mamwe masituations atiri kunetseka nawo tiudzana kuti hazvazooma zvazosvika papiki manje, zvinongoda anointing kuti ataure the other side of the story. Rimwe zuva panetsa nhau yemapirisita, zvikanzi raitoda kuita mumapirisita, vanhu vakanetsa vakatoita wesusu mapirisita nesuwo tese tiri mapirisita, zvikanzi hazvinetsi, unzai tsvimbo dzenyu. Tsvimbo inofuma yaita maruva mangwana ndiyo ine munhu achaitwa mupirisita wekwaIsraeri. Hallelujah church. Unoziva problem yakaitwa nevanhu vakawanda, vaifunga kuti upirisita hunongouya pari kunzi uisai tsvimbo. Vanoziva kuti tsvimbo ndo inogara nemunhu for a long time, saka chinhu chaunogara wakabata impartation yachinotora kubva kumuridzi wacho. Praise the name of Jesus. Dzara yekumusa hapana chinhu chakamukoshera semudonzo wake. Pese paada kuenda nowandipei mudonzo wangu, kusvika patogadzirwa simu yekuti midonzo yemitsairo haidonzvi pasina rodi.